Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka, hazvitorina. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Ndikuona kuti vanhu vari kunyanya kuda kunokomba Advocate Nelson Chamisa. Inini chaita kuti ndizonyatsonzwisisa nyaya iyi kana zvinhu zvichitaurwa tingati nemunhuwo zvake kana kuti an ordinary citizen akangofananawo naeveryone, tine maonero atinoita totozvona kuti ai statement iripo. But kana zvichitaurwa nevanhu vari kuziva kuti aya maforces ari kushanda kunzi imimi chiendai munogadzira maghost enyu sezvo muri 100. Saka zvamuri 100 chiendai munogadzira maghost enyu, makagadzira maghost enyu kana 4 muchiziva kuti akataura something munomudonedza pasi muri 4 saka unoshindwa kanda vanenge vari vanhu kana 400 kana kuti chero kana kuti 10 veta vanhu kana 1000 vatanga against zvotanga maZimbabweans ndo vari against Nelson Chamisa. But it's not like that. Tazvibata and tazviona. Tanga nekulike this video kutira kuti ZANU-PF iboyikane nekuti nyaya iri panapa pakashata manje, right? Nyaya iri panapa onai Advocate Nelson Chamisa against this poster kati just imagine a new great Zimbabwe, a prosperous country with a proper currency, proper economy, proper politics, proper election and proper leaders. Ndo post yakaiswa na Advocate Nelson Chamisa. Now vanhu vanga ndo vatanga kuuya nwataka kwazi nini ndo nyazotarisa. If you are a supporter or kana if you are someone akadisappointika nemunhu but uri munhu kuti waimuda hapasi pese ukatarisa kana kuva musicians zviriko unomboteerera kana muimbo wako uno this time akaflopo but panodzoka ne something kana pa next unozongoti but apa yakombotigonera. These people havana iyoyo manje vari kungoataka same style same comments kuti tanga vanhu vakatoendeswa kana kuti ku school of yekuti vamu attack cause vakanoti iye anorova ma skillful yekuti anozodzoka ne story ne social media loko anodzoka nako ikoko but handitomubatireko. So inini to me my own understanding that not these people vari kutobhadharwa kuti vaite zvinhu zvakadaro, vari kutobhadharwa kuti vaende kunomudonhedzera ipapo paari kuda kunosumuka ari pada unoitira take off ipapo ndipo vari kumuhakira. Ndo nyaya dziri kuitika. Saka ndikuzoona munhu ari kuti we all want a better Zimbabwe, but with a cycle of forming new parties and going into elections without reforms is kindergarten politics. Vatotanga mwari kuti I can imagine it and now into him that is able to do exceedingly and abundantly above all that can think, imagine, war is Zimbabwean something with proper and prudent leadership. Zimbabwe will become an a land of milk and honey. Just imagine forming a new party towards 2028 election. Imagine urikuzvona munhu atapira kumashure ashinyebedzera kuda kuruma achifuridzira zvotanga kutanga zvine sense kuti uzonoti ingisi munhu here zitori zi professional rinenge ratotumwa kuti handi tinotono kumashure unotanga uchiti yes ata chokwadi chokwadi tinoda kuti zvinazvo zvinake toda kuti zviitepo upozoona kupedzera kuti itori attack again. So that iwe unongo wabatwa pfungwa unobva uchiwirira nemunhu zvaari kutaura but uri kuataka munhu iwo ngatiti you are disappointed. Why is it muchingomirira kuti pese paari kungobuda achitaura something mobva matobuda muchingomupopotera? Why pamwe panyatora kana zvinhu zvehappy sabbath something zvezvo why mubuda mubva matanga kumataka? Why does that make any sense? Ndiye ega here ime tikada kutarisa zvinhu muZimbabwe amukwanisa kuisa tarisiro kana hope yeupenyu hwako hwese pane munhu one. There is no such a thing. Hakuna zvakadaro. Paya pakatoitwa election paya anga asiri ega munhu one, vanga vakawanda vanhu vanga vari muballot. The funny thing is hamusi kuataka vamwe vese these people kana vari serious just havasi kuataka the main problem, because muri kuataka munhu aida kukubatsirai kunobvisana nemamwe maproblems vakumaataka as an individual kuti iwo unhu wakabhaisa, iwo wakazodaiso, iwo wakazodaiso, waye wakazodaiso. Corruption iri kuitika every day. They are not ready to question corruption. They are not ready to challenge these corrupt leaders. They are not even ready. Havasi kutoda kana kutaura nezvazvo. Kundotaura kuti aiwa pata apa kwapa imimi havana kana basa nazvo. Vanotoda iyeyi kwakarerekera ikoko ndiko vanenge vachida. Zvakangooma vedu. Mwari kuti Zimbabwe needs you now more than ever. Basa ramakasiyirwa navatsvangirai munofanira kuripedzisa.
will you bring back dollars? Yeah, I think ndoyega ndega kutaura something chiri but dollars agara ari mudhara munyika ekatimboona zvitaura vamwe we will reach a point where we will live a wonderful life. I tell you, our next generation is very brilliant. It will change things. Atanga chazotaura zvakanaka opedzera kutuka. Why? Ndopera kundivhiringidza. That's why ndatoya kuti chiki munyazoitika mimi. Ndikonawo pana vamwe vari kutaurawo ari kuti imagine a proper opposition leader who will fight think and thin to tear down the machinery that has the people, one that push people's first time hongu ndingashorwa kana kutukwa but takura yanyanya kusvika rinhiko muchingoti muchatonga chinchichi tired of imaginary country. Be real, Mr. President. Which planet is the imaginary country? These people, I don't even know what chii kunyazoitika nevanhu ava, but inini ndikuona kuti vanenge vatori papero anditomataka anditomudaso ndozvo vanenge vari mwari kuti ayo ndakanonoka kuzvitambira kuti tichafa hedu tiri kuopposition, but kubva musi wandakazvitambira mwoyo wangu wakabva watozorora, ndakabva ndatotanga hangu kusimba. Izvozvi ndave ku80 kgs kubva pa68 kgs dzandaive nadzo dzamakandipedzisa. Sometimes unoseka namusi rugaro unyazoti these people boy iye arikutobhiliva kuti paidhila this opposition people atoti aidzigira makgs iko zvinezvi makgs akuwedzera because akazvoaccepta kuti hapana nezviripo tichangoramba tichiringoriko. Amen. Munoona say you tell me what you think in the comment section. Tichionesana nyaya dzedu panapa. Ndikuona kuti every day asking us to imagine vakomana imika saka kufamba kwamakaita natsvangirai hamunawo kana kudzidza kuti politics is action. Ukonzwa zvakutaura nemumwe apakashata eNew Zimbabwe nechiramwa chinenge chenguruve ichocho munopenga chetewo urikuzwa nyaya dzacho dzekutaura arikutomurambira we appreciate your efforts. Those who understand your challenges will never have problems with you. They believe in you. Keep on chabangu wakapuwa mari yese, and we must imagine in a country without this chabangu. I surrender hangu ini but vachamisa action yamukutorawo semutungamiriri ndeipi kunze kwekungouya pasocial media muchingopa vanhu mavhesi. Nyaya yemavhesi I think yakataurika ikapera iyi. I don't know kuti vanhu kuti vachiri kubatikana nazvo. I don't even know kuti chichiri kuitika. Mwari kuti aiwa better days akauya natsvangirai baba ndo akatonza maUS nezvimwe za2009 zvimwe zvese zvamakutaura makutotinyebera. Ukunzwa ukunzwa chiuzoitika vanhu ava manje ndikutarisa ukunzwa kuti ayo but mazita arikuzongoonera kufanana vamwe vacho varingona type yezvimaghost zvokuti ngandi zvinomataka handi zvinomukomberedza ipapo ndonyaya iri kuitika. Mwari kuti what are the measures are you taking? Kumanaka pakashata pakaipa kutonga nyika kusvika opposition imaginary views munhu mutapa empire kumanaka ndangoti darike nepanapa ndigara takusiyira izvo zvine zvichiitika so that mugare muchiziva. But inini chinja ndoda kukuzivisa nje kuti these people havasi vanhu vekuti vanenge vauya kunoti vari kutaura kana kuti masupporters ake mari supporters vanhu vekuti vari papero saka vari kungoita kungomuka kuseni kungotaimira kuti saka izvo so most of the times ari kugara akanyarara paari kuzongouya chete because at the end of the day anenge akatova starda these people vanenge vakutoshanda inina saka vapererwa manje havasisina kuti vangataura kuti vakataura zvipi vakutozotaimira vanonzwa angoti bufu naye. Anyway, amen. Munoona sei nyaya guys. You tell me what you think in the comments.